Zviri Mudzimba. Hello? No, I'm listening. I'm not organizing. Hello? Hello? Sorry, muridze phone hapo. Ya, tomudza kana adzoka. Anokufonera. Makadiko bamkhulu. Ndakasimba maine, makasimbere. Timatishanyiro nasi kubasa kwedu. Makusamba mbosuka babasa bedu yenu. Ya, tatoti titoshanya tigare tatofambira nyaya dzacho. Zvinodai mangononoka. Mari miyenzika. Ngare muona tambotenga bhiya kokupisa kunzo. Usadaruka. Ko bamkhulu. Mnina wenyu asukudzoka kakumba. Munombotaura naye. Simba nakana ndakanomuona. Nakati basa rakamuwandira. Asi nyaya yenyu ndakamudza. Takakurukura. Ndopa akatozondipo kamari ako kandikufanira kuti kupeya. Kuti mufanira kuita sei? Mufanira oraidzigawo muchitengawo ice cream chicken in achasenda imwe. Already mumudze ndatenda nemari. But mubvunzo wangu uri pakuti ko iye wai asingambondifonero inini semukadzi wake. Achakufonera mainini. Kuti basa zveshuwo rakamuwandira zvisikaiti. Kana nguva yekubata runhare chacho hatorina. Asi akapedza zvaari kuita. Ari kuuya zvakuzogara handiti. Padhuze nemukadzi wake, padhuze nemukoma wake, nemhuri yake. Handiti, asi akusiyai mainini. Alright, ndinge ndakangomirira nguva yachauya. Alright, nekuti vamwe teta kutosvika teta kutofunga kuti pamwe takarambwa tisiri kutoziva. Aiwa, tichiti tese mumhuri mainini. Musatye zvenyu handiti. It's okay bamkhulu. Saka regai nditi hangu ndichidzokera hangu sezvo ndaizokuonai ndochidzokera. Aiwa, mafamba zvakanaka. Ndikaenda kuofa chingwa nemazai but tiri mubhawa. Bamkhulu, regai ndichi ndichienda kumba sezvo sidhi rakuda kubhaka kuchikoro nguva yekubva kuchikoro yakuda kukwana. Ndomutora. Ari sesidhi? Ari bho zvake akangoti asuwa Tanya. Yeah, of course, Tanya amusuwa. Ticharongawo naBatanya kuti vamboonana. Sizvo it's not fair for them kuti ivo ndiwo vanofanira kusafa. Zvakaitika pakati pevabereki vavo. Handiti saka tichataura vamboonana, vambotambawo vanhuwozve. Ya, ipapa ndikupanzwa pabatisisa. Mufambe zvakanaka mainini. Alright, regai ndotenda imimi. Maita basa mahuya. Okay, regai ndiende. Hello? Makadizve? Ndikakubatsirei? Alright, rega ndisvike ipapo. Mr. Tapfo, my name is Besisai. Ndofunga takakubatsirai, but mari dzedu dziri kuramba dzichingowedzera each and every month. And with your business, I don't think you can pay us back.
Sister, ndikukumbira nguva. Mari yenyu tinounza. I just need more time. Please. Do you know we are running out of time? So what we are going to do, I think we are going to do what is according to the contract that we wrote last time. We are going to take half of your house, half of your bar, and half of Ngwan's house, since he was your partner. I think that's... Inga takashanda tese zvakanaka mwana. Ndiri customer yenyu. Ndipewo mwedzi chete. Mwedzi ndinenge ndapedza kubhadhara everything that I owe. I think I will give you only 1 week. Only 1 week. And 1 week is not enough. And also, I will give you a demand later. Then we'll meet at court. Because you're not serious. This is business, Mr. Tefoma. So all I need you to do now is to sign on this paper. And don't forget that we are going to take Afofungoni's house because since he was your partner, we are going to do this. I would like you to keep him going out of this. Thank you very much. I think we'll meet at court. You may now leave. You may now leave. Don't forget your phone, mister. Tonditambidza zvangu amwe mapegisi. Sati vari busy nebasa. Busy with work kudini wa Amanda uchingwara iwe. Busy with work izvo pamwe ari kutogara nomwe mukadzi iwe uri kuno kumapurazi uchiti busy with work. Saka bamuda kuedza chero chisimba wako ari kuchita here. Ndozvamuda izotaura. Asi munongofunga kuti munhu wese anenge achingochita kana. Manje ndikudze wangu murume achiti. I know kuti relationship yedu haisi that perfect ka, but we are trying our best. Amanda, wakapusa iwe. Chandinoziva ndechekuti hapana muti usingazunguniswi nemhepo. Chero muyu chaiwo Amanda. Ini what I know is that every man cheats Amanda. Tiri kutokuudza from experience. Iwe rumwe munhu watenda watomutevera wanoona kuti ari kuita nezveiko. Ibva mamirenyu hazvizo zvendafambira panapa. Ndakuenda. Aika. Naye Amanda. Wai muchingofunga kuti munhu wese kana ari busy anenge achingochita chii wai? Inganasikana tiri kungoudzana chokwadi. Kuti Amina zvamunotaura munombonyatso ku. Ino wangu murume haadaro. Manje ine ndiri mwene wazvo ka. Ndinonzi mafira kureva ndiri kungokuudza chokwadi ende chokwadi chinorwadza. Aiwa enda ndo chokwadi chiripo. Asi chokwadi chinorwadza. Zvandatokuudza ndizvo wakapusa iwe. Mbarawo fambira nyaya dzacho. My husband doesn't cheat chiyo usingazini kune murume wacho. Vamwe vakadzi vakapusawo mani. Stop. Listen. Handina kuti stock itorwe last week here. Makadaro kuti itorwe last week. Asi last week ndakakundikana nenyaya yekuti ndandiri pressure yebasa yakawanda. Saka ndangoti ndizvibatanidze stock ye last week yamukanditi ndiite. Iyi ndongomubatanidza kawani ndongoita kawani nazo. Stock ye last time ena kubuda zvakanaka. Make sure kuti stock ibude zvakanaka. Anditi handisi kubhadhara vanhu mahara panapa. Hazvinzwa newe. Itai stock zvakanaka. Anditi.
Patine ndataura kuti stock ndaitwa. Itai stock ipapo. Ah, sure, boss. Good. Mamukasi. Anise basa. Basa riri nani zvaro. Ona simutora stock zviya. Ndikutora stock. Wapedzera. Handisati ndanyatsopedza. Asi ndikuda kumbobvunzawo wedu. Nhasi bhosi chipo. Nhasi bhosi vandipopotera zvisingaite nenyaya yestock iyoyo. Chinditi kose ndisina kuita stock last week. Purazi paungowa kubuda wazibata chest. Ndatadza kuziva kuti chii chiri kumboitika pana bhosi. Nokuti havasati vambozviita izvozvo bhosi. Nokuti vanopopota mapopotera avaita nhasi. Regandi taura naye. But stock last time yazongopinda kababe handed saka ngoita kuti zvimbomeka sense. All right. Pedzeni basa renu. All right, ndichagadzirisa. All right. Yeah. Ngono. Tafuma. Kaze. Tamuka boy wa mukaze. Ndamuka boy. Sure. Chichikonesa taura nentenso. Nyanzi. Tafuma. There's been a sudden change in your behavior and your attitude. Pangwa chimpopotera ngatadzira. Hapana zvangatazi. Chamukumbira regere. Chamukumbira regere fine. But chichinyasonedza talk to me chicha chacho. Hapana, you should not worry. I told you before. Don't worry about it. I'm okay. Yes. Yes, Amanda. Sure. Wewe ufaka nenyaya ya Simba. Kwe yarebesaka. I know. I'm working on it and you just be patient. So fana kuwana ma-facts yese kuti nyaya yacho nyaswita uremerera. Don't worry, it's worth it. I promise. Awusikuzvinzwisisa iwe. Yeah. Kona iwe waisawira wako I mean vamukuru mfumo. Vasiri kuya uzotora, vasiri kuda kuya uzotora mwana wavo. Huh? Mwana upi? Sidika. Nei baba Tanya. Saka bari kuseke all right. Amanda. Nekungwara kweso kundaise zotowangwarira padurisewo. Utori murima wakavharwa kudaiso. Nyaya yasopera kare usizembiri ukonda chiripi na. Mira. Murima May 1 2 nyaya ipi yakapera kudhara. Ikandikuvhure meso Amanda. Why do you think Simba kakusiyana sidiwe? Handakanditi ane ma-issues adogadzira na bamkuru. Yeah. Shwa. Iwewe nepfungwa dzako 2 dzisingadhonza. Tapfuma munogara mese same gate. At next door apa. He's right next door. Do you think he would leave his child with you? Wekubereka, wekutumbura.
ainewewe iachigara panext door. Tafuma kamboya zona side kumba. No. And why do you think that is? I thought it may be because satane magatsi kuchataurira na Vimbai. Ekumagatsi kufesa Vimbai. Pafuti vakandiudza kuti pane nyama tare avada kutanga vagadzira. Can't you decree pamatare? Zvese unongobelieve zvekuudza. Amanda. Hapana matare kumbogara. Do you think those people are actually stupid? Zvekuti anosiya mwana wake vese nyaya yemwana inongotaurwa ka small issue lesoko bakatongopiwa so zvatongofa so ndo right fine. Just like that ungodzi mwana ngaenda nogana Amanda musangoko. Do you think wakapusa zvekudaro? Wait a minute. What are you trying to say about? Well, I'm not saying anything. What are you trying to say? Because I know you are trying to say something. I'm trying to figure it out kuti why vasiri kuzotora mwana. That's all. Oh, but I know deep down nyaya dzawakamba dzaitokushaisa kurara ho dzaitokushaisa hope chezvo unyasozviziva kuti baba wake wasidi ndiani and you know. No. Result wakaita calculations that and you did the mathematics and uri kuziva. Now you tell me baba wasidi ndiani? Nditapfuma. Amanda, baba wasidi ndiani? Tapfuma. Baba wasidi ndiani? Baba wasidi ndiani? Okay, fine, December. Are you satisfied? December. No. You are satisfied. Huh? Not December. And I'm really sorry you had to find out this way and I'm sorry kuti ndindakudzi. This is not true. I can't believe this. I don't believe this. So what is Norwadza? The way you hate Simba gauvonyesota kuti zvinyasobuda kunge real kunge Simba ndiwe Daddy vaSydney. No! Daddy vaSydney nditapfuma. That's what I know. Tapfuma. You are no. And you know, deep down I know you know. Uda kutrust zvakakudza and it's okay. You ndo wanditi zvoni nditsvage information about I wasn't Simba. expecting kuti information yekuti wakavenga Simba ka ingave asvike pakumuti Sydney mwana wake. No. Didn't I ask you can you handle it and you said I can? No, this is the truth and I'm telling you. No, baba Tanya chimbonimirira alright. Chimbonimirira. Amanda, tereresa andika. Simba is Sidi's father. No, Baba Tanya. Azvite. I don't believe this. Believe what you want. Don't believe as ndakaudzwa nemurume because ndozari murume wangu anyepe. He doesn't lie. And you will never lie. Murume singanyepi. Airori. Tumasasi twaintwe kudhara. Oh. Please. I believe what you want. It's either you live with it, move on with your life. Kana kuti you find the Simba and you squeeze, you squash, you crush his bone. Kuti kanganisa kufunga machimbomira. Wow. Chimbomira. Okay. Saka unoda kundiudza kuti vanhu vese ava. Okay, fine. Maizviziva. Ere nini my son amuna kundibva makandiudza. Yet ini ndindaigara nemwana. Wow. You guys are the best. Who knows? Pamwe they have already tricked you also. Maybe mwana ndewatafuma and Simba just taking the blame. Hey, those guys are so selfish. Oh. Take it or leave it, believe it or not. But in the goods I'm fix and this is how it's gonna be. You are going to leave Tafuma out of this. No. Pamukuru Tafuma ndova ndakutoendera ndichibva pano ini changonobvunza pamukuru Tafuma nyaya yobva yapera ka1 ndongonovabvunza. Amanda, I'm not going to believe this unless pamukuru vandiudza chokwadi. Fine. No. I'm telling you this. Leave Tafuma out of it. You kana uchida kuenda unotuka munhu enda kune murume wako unomubisa musaga umponda unge cuts, but please leave Tafuma out of this. I am begging you. No, Baba Tanya, vese vari tu vanozivana vanenge vachifurira vese vari tu ndati vanozivana vanofurirana. Please. But now yekuti Simba akudze wewe. Please leave Tafuma out of this. Ndonotsvaga murume wako utaurane naye. Chero kanditi ndisiyane nabamukuru Tafuma ndova ndakutoendera. Zvaizvezvi vanondibudira pachena vanondiudza se chokwadi chase and there's nothing you are going to do to stop me. Ndaneta, I'm tired. Amanda, I'm warning you. Wasn't this? I'm warning you. Leave Tafuma out of this. Why do you believe what you hear? Believe us in no one. You don't resort to some watching mom cards. I try to make a happy life.
none of my business anyway. Masangu ndikuita world's best mom. Yes, can Amanda. What's on going look at said? She's waiting. Nay, Amanda. So that's what about Simba. Though I'm going to see because we believe. And then the Rambo goes out. Something is fishy about this situation in a way, Amanda. And then I'm going to go to Manja. Can I check on your parents' repatching? Go, Gaya put a singer and you won't be so hard to go one zero. No, sister, to funga. Ndapererwa. Aiwa, aukata uri zvekupererwa. Sitiri vanhukadzi isu. Vanhukadzi atipererwa zvekudaro Amanda. Iwewe zvanda kutokuadvise. Kwira bhazi uende kune murume wako. Munotaurirana face to face. Ndinoziva kuti ndinomuwana pai. Ndinoziva kuti ndinomuwana pai. Aya ndani munhu wandiri kutofanira kuendera anoziva kuna Simba. Ndibamukuru tapfuma. Aya ndanonzi mashura. Amanda wakapusa. Unonzi kupusa chaka. You are a disgrace to all the women in this world. Hauzivi kune murume wako. Aiwa, nhasi ndazopererwa iyo. Aiwa, nhasi wandipedza. Kwani mhosva yangu here. Handengo ndichachisa. Aiwa, iwe wakatopusa iwewe. Hauzivi kune murume wako. Wakapusa. Taura zvidu wakapusa. Aubatsiriki. Unobatsirika sei? Handichatozivi kana zvekuita chezvandisa. Saka nyaya dzacho unodzifambira sei? Wangosora wingoti nyangadza pano uchichema. Amen, handichatozivi. Aiwa, ubatsirike. Aiwa, ya disgrace kuvakadzi iwe. Aiwa. Neniwo ndabva ndatopererwa. Ende zvakaoma. Ndisambozvitarisira kuti ndozvinhu zvandinganzweni. Apa ufunge ndaiti Simba ambofa akandinyepera. Ndakambokudza kuti nyaya idzi dzinoda kufambirwa ukati he doesn't cheat on me. He is very faithful. Tikakudza kuti mai mwana izvi tinozviziva. Ndakakudza kuti varume vese they are unfaithful. Ukati Simba hadai. Iye zvizvi wakutiudza kuti hauzivi kwaari. Aiwa. Ndishanyarira pai mu society. Aiwa, ubatsirike iwe. Iwewe. Ndakutadza ndakutadza. Banguru! Maini, inda kurusha pesa yese. Saka musikutonyara. Nekukura kwese kuninyepera kuti city ndewenyu iyari mwana wa Simba. Trying to cover up for him. Anditika kuda kunita munhu akadzundera, munhu asina pfungwa, munhu asingazive zvaanoita pasi pano. Anditika ndakakutadzira chingaone ndinotrya wani kuva munhu kwaye, munhu kuva mukadzi akanaka anoitawo zvinoita vamwe vakadzi. Kokuninyepera nai. Makademwo ndibudira pachena kuti mwana ndewa Simba. Maini, amungosvike muchipopota munogarawo pasi. Bakuru vematomira kugara pasi kwakuita sei? Kuti murame muchininyepera anditika manje nhasi hamusi kumbofanira kutomboninyepera. Mukutasha muchataura zvese. Ndimuri kuziva kuti Simba ari kupi. Mukuziva kwamakamuwandisa. Simba ari busy nekuti muri kuziva kanyaya dzenyu anditika muri kudziziva. Mukaramba muchikwira ngemwana mudiki ndakuzokutemera shambo chibhukurova imbichana. Bakuru panze pari papa nemurotema shambo yachikana kundura indura yezvangu handisina kana basa nazvo pane kuti ndigare ndiri murima ndichingonyepera. Maini imbovharai muromo wenyu, imbovharai muromo wenyu. First, andira kumbobvira ndati Sidi mwana wangu. Second, ndoda munhu anoziva kuti ara neni kana ndimobva zvenyu kumeso kwangu. Understand kuti Simba akakanganisa. Ndozvinzwisei kuti Simba akakanganisa. Understand kuti Simba akakanganisa. Kana Sidi musuri kukwanisa kugara na Sidi, uyai na Sidi. Banguru! Hello, Baba Tanya, uyai kupasa kwa Banguru. How are you, viewers? I'm Sasha from Zviri Mudzimba. Thank you for watching. Don't forget to subscribe,
like, and share, and follow us on all platforms on social media. Thank you.